Mukomana uya anonzi Chatunga Mugabe Haaa is the son of the late former president wenyika yedu nyika yeZimbabwe. Achizouya kana mathreats kana mashoko ekuti kana aiya achizva Walter Muzembe azoona kuti apa paipa ataona kuti mashoko aya ari kutaura zvamuzoona Walter Muzembe vanobudikira vachinoexposa kana kuti vachinofumura kana vachinoti the regime zvairi kuita zvina kunaka. Mashoko awo ndo mashoko azofira. Sandamira mashoko anobuda nyuko panapa anoti wasubscribe like or turn on the bell icon. Tienda paendo yake yaChatunga Mugabe anoposta Walter Muzembe onyora achiti, I have to clearly say my mind. Walter Muzembe's continued attacks to our leadership mustn't be taken for granted. He must be warned against attacking our president. We know his intentions as he is an angry fugitive. He is a genius. Let him come to Zimbabwe and not back from a distance. Anobva posta picture rake Walter Muzembe achiti kana dasa chinji nyika yeZimbabwe ngaadzoke anyasi kuuya paground anyasi kufesana nereality. Remember tiri kuona kuti yes, as we know kuti people they are complaining about the government iripo kuti they are not fulfilling zvavakapromisa during the election period kanguva dzavaikambena. Tinoona kuti most of the people they are arguing vanhu havasi kugutsikana nazvo. Tinoona vakomana na Walter Muzembe ndo vamwe vari kuteka the lead vachiexposa the regime vachiti takuda zvetinazvo. Takuona kuti vakomana vana Chatunga Mugabe vakuvataka vachiti they must not be against the ruling party kana kuti the government kana kuti mutungamiri wenyika. Tiuze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko aya anokandwa na Chatunga Mugabe. Venda comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.